Welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Vecco azobuda mujeri achidedzera kuti iye vavengi chete vane jealous vasingadi kumuona achibudirira vakaita saMoreboys. Tererai munzwa zvachitaurwa naVecco. Adedzera kuti abire vanhu mari asi mbavha haana kubira nyathi, haadi kuibira. Ndripo guys, ndiri safe. Ndangondingoya nekashort chete, kashort brief sezvo vanhu vanga vachiziva kuti pane zvanga zvichiitika. Hands can you smile? Sandi smile. Yo. Alright guys, ndoda kutanga kutenda vanhu vese vanga vachimira neni pane zvanga zvichiitika. I think vanhu vanozviziva kuti ndanga ndakazotorwa nemapurisa. Pane live yakamboitwa somewhere ndikabva ndajoiniswa nevanhu vaiti vakabirwa mari. Vanhu vaiti vakandiona ndikavasvitsa mari mumaoko ndikavati ndaikumbira munogona kusvika toonana, munogona kuuya nepolisi sezvo makavhura kesi. So vanhu vacho vakauya kuzonditora neFriday vachida kuita mainvestigations avo kuti kuona kuti ndizvo here zviri kuitika. So chokutanga ndakutanga kutenda kuvanhu vakauya kuzondiona musi wacho wandakatorwa nepolisi Friday. Vanhu vakauya kuzondiona Saturday, vanhu vakauya kuzondiona nezuro Sunday. Mafanzi angu vaiuya kuzondionawo. So ndichatanga kutenda kune mufana wangu Igwe ZW. I think vazhinji munomuziva, kana vasingamuzivi muchamutsvaga muchamuwana. Ndotenda futi kune vamwe vakauya kuzondiona Nyathi family yakauya kuzovisita kuti rega tizoona mukomana. Ndotenda futi mabridge apa ndatanga kutenda vanhu vamunonyanya kuziva vakauya. Ndozotenda futi vamwe vahombe vakauya kuuya kuzondiona, vakabva kuZimu vakashandisa mari dzavo dzemaflight tickets kuuya kuzondiona achingofambira inini chete. Ndoda kutenda futi mafanzi angu ese akauya kuzondiona pananga ndiri kuKempton Park police station. I think vanhu vanoziva kuti panga pane nyaya yefraud, nyaya yakanzi inini ndakaita fraud ndichinzi tafadzwa chimare. So my investigations akatanga kuitwa kubva musi Friday kuti inini wacho ndomboita nezvei. Company yangu yandinozviti inini yangu personally yeDiamond Migration inoita nezvei, iri registered here. My investigations akaitwa ese kubva Friday nevakakodzera kuita my investigations acho. So zvakaita zvese my investigations akaonekwa kuti makambani angu are registered everything, inonzi Diamond Migration. Ndikaenda kunotora footage kunova iko kunonzi ndakasvikira ndichitsvaga ndichitora mari, ndichitransfera mari. Tikasvika tikaita my investigations kwese, footage ikatorwa everything. So zvabuda musarudzo nhasi zvaonekwa kuti footage handisiri nini. Ndakaenda ipapo ndichinotora mari kuvanhu vakakomplaina. Ndambonza vamwe vanhu vachimboti anzi ndapiwa bail or ndabhadhariswa fine or something. Handina mari yandambobhadhariswa kana kuita sei, but ndatongobuda because ndanza ndina hapana umbo unotaridza kuti
inini Evans ndakatransfera mari oro ndakawanikwa ndiripo painzipo ndakasvitsa munhu mari, so zvaonekwa kuti hapana umbo, ndosaka ndadzoka kuno kumba ndobva ndadzoswa zvikanzi no, hauna mhosva, so enda zvako unoshanda nekambani yako iri registered. So ndoda kutenda kuvanhu vaimira neni guys kumashure kwese uku zvese zvakaitika. I think kune vanhu vakawanda vakatry kuda kundidestroya or vakatry kuda kuita something pandiri, even kumai family. Vamwe vaifonera family yangu, handizivi kuti vanga vatumwa here nemutemo or maybe mutemo paFacebook, vaifonera family yangu vachiita zvavaita. Vamwe vakafonera kukambani kuzimu kune zvimwe zvinhu zvangu zvavaifonera, kune infact rega ndingoti kune kombi yangu, kune vanhu vakaenda kukambani kwandinovaisa kombi yangu inini kuzimu, vakataura zvavakataura, but unfortunately havana kuzokwanisa kuita sei, kuzoita zvavaifanira kuda kuita, because vakanzi nemutemo hamungovi muchiita zvamunoda kuita, zvinhu zvinoenda nemagwaro. Ndine vanhu vakawanda vakaita zvandisingafungiri kuti vangakwanisa kuzviita vasina kuwana mvumo kubva kwazvakafanira. Ndine vanhu vakawanda vakauya paFacebook vachiita zvavaiita, vachitaura nezvangu, vachindiposta, vamwe vachiposta masista angu vachivati imbavha, vachiti hanzvadzi yangu imbavha, asi pasina proof yekuti imbavha. So I think kune izvozvo zvanina problem, tichagadzirisa panyaya dzacho idzodzo dzakaitika kune vaitaura zvisiri izvo pamusoro pangu. Timu iri kushanda nezvazvo manje ipapapa vari kushanda nezvazvo kuti tigadzirise pane izvozvo kune vanhu vaifamba vachitaura pamusoro pangu asina umbo kuti wakamira sei. Then guys, ndinoti ndine urombo kune vanhu vaiuya vakawanda vachiti vabirwa naVecco. Inini Vecco zita rangu repano paFacebook ndakaripiwa zita rekubva kudhara. Inini zita rangu chairo ndinonzi Evans Sivechere. So kana kune munhu anouya achiti akasikamiwa naEvans Sivechere, ane proof yekuti akasikamiwa neni, anouya tobatsirana. Kana kuti kune munhu anouya achiti asikamiwa neDiamond Migration, I think ndiwo kambani yangu yamunoziva iri kuita zvemapapers. So vaida kusvibisa kambani yangu kana kusvibisa inini vaya, inini kambani yangu zvese zvakarongeka. Uye ukauya kambani kwedu tinokupa service agreement raunofanira kusaina kana waita mapayments ako everything. I think iri service agreement riri pano iri, unofila zvese izvi. Then kana wafila wosaina service agreement riri pakambani, then tokunyora receipt yaunofanira kuwana kubva pakambani pedu. Tofanira kunyora receipt inenge yakadai so yaunofanira kuwana, then toshanda tese zvakanaka. Zvatisingagone hatiti kukambani kwedu kweDiamond Migration, zvatinogona ndo zvatoita. Ukaona uchiti wabirwa neDiamond Migration kambani, ukaripota uine proof yekuti waisa mari muaccount yedu yakanzi Diamond Migration, or uine proof yekuti waisa mari muzita rangu rakanzi Evans Sivechere, then at least unenge une zviri nani zvokutaura kuti wakabirwa neni. So guys, I think chimwe chinhu futi chandoda kuudzai, musape mari kana muchida kuita chinhu, ringava riripi business zvaro, munhu wamusingazivi, munhu wamusingaoni, musapa mari. Musasenda mari kumunhu wamusingazivi, kumunhu wamusingaoni.
ndozvimwe zvinhu zvanoda kuyambirai, especially kune vari kuti vakabirwa vakawanda vari kuuya vanga vachiuya. Handisati ndanyatso zvangopinda mastreets but ndoziva ndo zvangasvitika, saka zvakawanda handina hangu zvokutaura zvakawanda. So guys, I love you all. Handina munhu andakavenga, handivengi munhu inini, handina munhu wandinoti uyu handimudi kana kuti zvazodai nokuti ipublic figure kana kuti yakazoita so. But I think chinozoitika ndichokuti ndikaona kuti unhu hwako neni hatisi kupindirana, hatiwirirani, so hatisingafanira kutamba tese, hatifanira kutamba tese. I think vanhu vanzwa zvese zvandataura. So thank you guys nekumira neni kwamakaita, zvese zvamakaita muchimira neni, kumafanzi angu, timu rangu rese, nezuro randinakurara. Ndakarara kuma10, ndakarara ma10 chaiko, ndakanonoka kurara. In fact ndakarara ma10, vanhu vachiuya, mafanzi achingouya kupolice camp achida kuzocheka kuti ndiri sei, vachindivigira chikafu vachita sei. Ndokutendai kuvanhu vese vakauya vachindiona. Then although kune vamwe vandairambidza zvavo chikafu, sorry for that guys, vamwe vandairambira chikafu kuti chipinde, taitira for security reasons, because tasingachazivi kuti munhu anokuda wacho ndeupi. Kune vamwe vanhu vaitumwa kuuya kuzoita zvavaida kuita. So thank you guys for your love and support. Zvakawanda muchazozviona. Thank you.